watch me. Water. Andi yangai yosi. Kuungana kumiti polisi. Maputo kumita kunarisi. Mabibiese kunarisi. Somebody say Pura! Thank you, coach. Easy. Thank you, coach. Maswai ambassador, maswai. Nimebuna milili na pato maswai. Faro Stadium nhasi musi wa12 tiri kucelebrata Defence Forces Day. Sezvamuri kuona Rufaro Stadium yakazara, vanhu varimo vauya neruzhinji rwavo kuzocelebrata, vanhu vari kufara ende zvinhu zvinotendwa izvozvo. Musi wa12 August Rufaro Stadium vanhu vabuda vese, saka tichange tichikupai ma-updates ezvese zvichatranspire kubva izvezvi kusvikira day redu rapera. Rufaro Stadium National Defence Forces Celebration Zimbabwe. Let's tune in. Right, sezvamuri kuona muri yeZimbabwe, this is DJ Fantan vakutanga kusimudza Chu Sport Records. Timboona mangoma achirira kuno Amafanza ndunge yuti muri mweromo. Chibati ndunge. And remember this. Kuna nale ya vapindiraga. Samba chapindira wanama ganasi. Sumuza level, starting now. Ndunge. Sumuza flaki mdenga mnuwase. Ade. Mabandi bamshengwa ya mabatigo. Waisa guru. Everybody. Get it away. So when that just a beauty. 1, 2, 3, go. Next round, you know what kwama. Azina si andina. Mashampopa na mwewe popa. Sha, wita so popa. So, ukandi wananda lambo. Ukandi wananda maskare. Get it away. Alright. Let us go na kachita maumlando. Nikatita bebako. Hey, nikaenda kwa food court, nikakatengera na mdosi. Nikati hade pateni buka. Taxi wachoka ndira, mamuhimiri, kabila utonsia. Let's go! New Jersey. Chimasu, tachi kumwe, wanu nimesime, wafuleki, mreka, tuwane fuleki, mreka, mutafi, fuleki, mreka. What's up, son? Chibati tuve. Alijana kukuwa na une kumwe. Chikunwe. Takara kununa. Hello, stada. Wakana kila soto. Siwe desiwe. Desiwe. Siwe desiwe. Asiwe one drop. Higa ndogu na sono ketasi. Next, churu kwa levo. Onda yo. Ale kuruta. Ale kufomita. Ale kuchema. Ale kuchema. Ale kuchema. Everybody. Unampina. Sumuka, sumuka. Unampina iko. What? Ona. Akakutaura. Problem yake kuti kupopiwa sipano kudukuta ujaya sha ei watu mkoma seki mutakure ina pate kutoti shumburuta
aiwa ndikuti tese tiri pano handiti tiri mahiro handiti tiri mahiro enyika yedu handiti chimbotari pasaidi pako iwe neni tiri hero. Next chunukoma level Sumisa flex mlenga tuwarezo Kana muji Aiwaka Kana muji Brukuti muno matiri vakadzi vese vari muno vakanaka handiti hakuna mukadzi akaita sei. Aiwa respect it all ladies in the building handiti chandanga rambira mukadzi akazororwa nemhene sha ndikata everybody hakuna wato vakadzi vese vakanaka vati varume atibode kuvametena hakuna maiwe hakuna vakadzi vese vakayoma nedaneshisiyu ngasimonge makono. Right, amara ndine mumwe abva apindira right now. Sumutsa fleck mdenga and make some noise for Konangale. Shaka chapindirwa nemaganas. Suza, let's go, let's go. Easy, hold on. Mauto, yeah. Shaka chapindirwa nemauto. Easy levels, my father, my nigga. Well, talk to me, my son, from the top. Shaka chapindirwa nemauto. Wafamili mwenye alambo loko, naini. Hivi, wata, fanda ni kutisa kila piti. Hati kuna malinyo rai. Zinakuwa ni kutambisa mireku za mchezo hivi sikiri kahuti. Chapindirwa nemauto. Wafambiwa madeko vanapoloko. Right. Alright, achiuya levels madipa. Achiuya levels na.
Embosana di Pop Day na wepa tuzi bana. Mafanza Pop Day mrimaramo. Sumoza Flake mdenga for Pop Day. Somebody say uyakuna. Yeah man, it's about to go down right now. Remember this, we are the Choose family. Pamshini pana Mkoma Levels. Microphone pana DJ Fanta. Levels. Tupori team Mkoma na Chule right now. Play. Ingo Sumoza Flake mdenga kwa uri koko. What feel like so bijana. Sumoza Flake kwa uri papo. Sumoza Flake mdenga tole. Anonda kutanga pana. Anonda kusiwa. Ngaende misina kumuliza zimwana. Lose tenge takalirongera la mangwana. Oleba enda potwa ni machena. Akara watu hadi kuwepiwa mukana. Hadize ni matola inini tuyuine. Kana kutikungwe shamba. Muna mato wanguru kusinga ere. Kana kutizingorize chamba. Kamakatona kudota kwa ere. Kana mutatora umwezo wata. Zataka mutatora ere. Mwana wangu baba walitandaza. Sumoza wakutole. Ndaiva kudikingana chandaisiva. Ati zvirupuwaka tora. Kuziva ere kuti ndikuvadziva. Kana ndokumira ndomuti pamzira. Kuti samboda. Ndaiva mudokokana chandaisiva. Ati ndirupuwaka tora. Kuziva ere kuti ndikuvadziva. Kana uya ndoda kuziva. Ndokumirira ndomuti pamzira. Kana uya ndoda kuziva. Kana uya ndoda kuziva. Pau Kazizo Pau Makuru mumukana kona. Easy. Say Rufaro. Can somebody say Can somebody say Can somebody say uyakuna? DJ. Uyakuna. When you're left to do something like that, a lot of time you know better than disasters. Who take us inside, but they know the master. Don't tell me what I did about Corona. Well, I'm going to do any second. Come on, boy, you're easy. When you're left to do the man, make you. Yeah, you go tell it up, we have a good variety. And take time. Take time. Come on, like who got to put you on. One, two.
Swai ambassador kwa swai. Nimebunda mimi na matoma swai. Thank you so much. Akumana answer ile material so ni sio kama shule. Faster, andi material masoja nziko fast.